Saka zvori ndimagombwe. Ini ndindane kuita mashiripiti ese. Saka ndimagombwe. Ndindagombo renyika. Ndini Jesu kuvanhu vatema kusati kwava nemwe Jesu. Iye vakatumwa nenzira yavakatumwa nayo. Indakatumwa nenzira yandakatumwa nayo. Pachadiwa n'anga dzese nemasvikiro ese nemakombo ese. Pomboitwa mutambo, doro rombobikwa. Vanhu vombomwa vodhakwa. Nyama yogochwa, yodyiwa isina munyu. Takuda kuti nyika ichidzokera kuchivanhu chayo chayaita kudhara. Saka ndotsvimbo yenyika iyi. Ndotsvimbo yenyika. Ndotsvimbo yanga ina bondi. Asi kuti yadzoka ine mabasa akawanda chete. Zvinotaura kuti ini ndomirira nhau dzakawanda. Which means because last time I got an interview na Bond, why did Chumbo yao havasi kuiona? Saka kuti Chumbo iyi ndimakaitore here kana zvakafamba sei? Aiwa kuti tipinde patsvimbo. Umbaza kutsanangura kuti tsvimbo iyi mukuti tsvimbo iyi mimi itsvimbo yenyika. Mukuti tsvimbo ndeyenyika iyi. Saka atomutanga mambotitsanangurira tsvimbo iyi kuti inoreve chii. Then the next question ndakubvunza kuti tine tsvimbo yatakamboona ina madzibaba Bond, but tsvimbo iyo yanga different from iyi. Yanga ingori neakaka chete kaka. Saka tipotanga matsanangura kuti tsvimbo iyi inoreve chii. Muri kuona aya maziso. Alright. Muri kuona uyu muromo. Vanhu ava. Iyi ndo nyika iyi. Alright. Vanhu muri kuona. Saka umu mune gold. Alright. Maona manje. Mune gold. Saka vanhu kana vachirarama vari munyika vanofanira kuti vaje vachiguta. Alright. Maona manje. Iyi ndo shiri yenyika. Alright. Mukatarira pa flag yeZimbabwe iripo shiri iyi. Alright. Mukatarira kumachifi vanotori netsvimbo dzavanadzo dzekutonga nyika. Vanotori nechiya dzavanogara kana vakutonga nyika. Saka ini nditori mambo. Alright. Ndiri kutotonga nyika netsvimbo yeyi. Asi kuti ini handisi kutonga chete ndichipa vanhu minda. Ndiri kutonga ndichibvisa vanhu mumatambudziko avari. Saka matongero akasiyana. Major Street anotonga nenzira yanotonga nayo. Mamba anotonga nenzira yanotonga nayo. Ini ndotonga nenzira yandotonga nayo. Alright. Maona manje. Saka iyi tsvimbo iyi ndo tsvimbo yakatonga Zimbabwe kare kare. Alright. Maona manje. Vanhu vachiri kuteedzera zvechivanhu. Tikatarira kukuzasuku. Iri bvumo. Alright. Iri bvumo. Zvinotaura tinobatwa nemunhu womurume chete aibatwe nemukadzi. Alright. Saka ndo tsvimbo yenyika iyi. Ndo tsvimbo yenyika. Ndo tsvimbo yanga ina bondi. Asi kuti yadzoka ine mabasa akawanda chete. Zvinotaura kuti ini ndomirira nhau dzakawanda. Which means because last time I got an interview na Bond, why did tsvimbo yao havasi kuiona? Saka kuti tsvimbo iyi ndimakaitore here kana zvakafamba sei? Aiwa varidzi vai vakaisa kwaifanira kuenda baba. Mina naitwa na Bond. Ndini chete ndichaita muAfrica. Hakuna mumwe achaita. Bond achiri kuita munane. Saka muri Zimbabwe ndofa muri kunzwa nyaya iri panapa kuti pakaipa wominana yese aitwa na Bond, zvese zvaitwa na Bond, simba rese anga pana Bond rapamuri. Rapa ndiri. Mashiripiti ese apa ndiri. Bond anga akatotumwa naMwari. Aitoni simba anga naro zvesho. Vasingamutendi havamutendi, asi ini Bond ndero zoti akatumwa. Asi ndezva kuti kana nguva yakwana chete ane paachasiyira. Mukatarira chero vana vakazopinda muKenani. Vakabva naMozisi. Asi vakazopinda muKenani naJoshua. Saka iyi ndo Kenani. Ndio mandaka kufanira kupinza vanhu. Vanhu vachisangana neupenyu hwakanaka, vanhu vachidya vachiguta, vanhu vachiropafadzwa, vanhu vachitenda kuti Jesu ndiye mambo. Makaya kwandiri mimi. Zviri pamuri zvida kuti munamate ndokutaura kuti ndende munamate. Zviri pamuri zvida kuti mubike doro ndokutaura kuti aiwa pada kubikwa doro apa. Doro robikwa. Alright. Saka ini ndoisa vanhu kuzanda yese. Nekuti ndinogona kutaura nemhepo dziri pavanhu. Ndoziva kuti aiwa uyu anofanira kupfeka gemenzi aite pastor. Anofanira kupfeka sutu. Ainde muchechi akasunga tai. Haafaniri kugara pasi kumasowe. Alright. Tsvimbo iyi ndo inenge ichiita basa. Inenge ichitaura zvese zvinodiwa. Alright. Madzibaba Bond vaitira kuti ivo ndogombwe, ndo chaminuka. Saka zvoti ndimagombwe. Ini ndindane kuita mashiripiti ese.
Sandi magombo. Ndinda gombo renyika. Ndini Jesu kuvanhu vatema kusati kwava nemwe Jesu. Iye vakatumwa nenzira yavakatumwa nayo. Indakatumwa nenzira yandakatumwa nayo. Handivarwisi vese vakatumwa naMwari. Vari kutotumwa. Ndimi Jesu vanhu vatema. Ndini Jesu vanhu vatema. Vatema ndiani umwe ane tsvimbo yenyika. Jesu handanga akatumwa kuvachena here. Handanga ari murungu here. Handanga ari munhu mutema here Jesu. Ko saka imi makatumwa even kuNigeria, makatumwa even kune nyika dzemaAfrica. Nyika ndoenda inini. Ndoenda kwese. Ndikakubudisira passport yangu nezvidindo zvakawanda baba. Hakuna kwandisingende. Ndimi Jesu waAfrica. Ndini Jesu waAfrica. Ndiri kubatsira nyika dzese baba. Varungu. Tiri kuvabatsira maIndia, maChina, maNigeria, maSomalia. Munozobatsira maIndia, maSomalia sei imi makatumwa kuvanhu vatema. Vanenge vauyawo vane matambudziko atizovarasi. Tinovabatsira kuti zvinhu zvavo zvifambe zvakanaka. Alright. Right. Ko saka imimi bozi bonda ita kuti ndichaminuka ka. Saka imimi muri chi, muri chaminuka futi kana kuti muri chi. Aiwa ndisichaminuka. Mungori gombo. Ndine simba chete rakadarika rachaminuka. Alright. Handi bondi anga ane tsvimbo yanga isina kudai. Indine yakadaika. Saka hombe yangu ni ya bondi ndeipi. Alright. Ine basa rakakura darika rabondi. Sakura kuti ndine basa rakakura darika rabondi. Pakashata. Right. Murezi baba ndofa muri kunzwa nyaya kuti apana pati kudiscussa na baba Krebi. Bozi kundirama nchiwati madzibaba Krebi. Aiwa ndisi madzibaba iyi. Ngatichingoti kana gombwe Krebi. Aiwa Changamire. Changamire Krebi. Changamire kana ngo Tenzo wedu. Right. Tenzo wedu Krebi. Right. Saka ndambobvunza pane nyaya makabvire kungotsvuku. Aiwa nguva inenge yakwana baba. Teta kufana kuenda kutofana kuenda. Bada china mari chengotsvuku nechamukuita chakasiyana here. Aiwa zvakasiyana. Ngotsvuku vari kunamata vari kumasoro. Ngotsvuku havana simba raninaro. Ngotsvuku vanisa rasta ina narasta musoro we. Ndakagerwa musoro. Ngotsvuku havana simba. Aiwa vane pavanogumira ka baba. Vane pavanogumira. Alright. Aprofita vazhinji ongotsvuku baba ka. Vari kutoya kwandiri nje vapa simba. Ndokona kuti kunzwisai maaudio munaitora vabakire ndikuda bhodhoro ramaitaura reya. Pakaona ndichipa umwe muprofita simba. Ndikuda bhodhoro ramaitaura reya. Vakawanda vaprofita vari kundisira mameseji asi atizovatauri nechi nemazita bozi vanenge vadaita sei vanenge vada kuyambuka vaimbi chaiva vari kutondisira mameseji kuti Bakirebi tikudawo kuti music yedu iteererwe nevanhu tinovagadzirisirawo unogona kungoimba ukaperera kuimba wambawa. Alright. Kwenye bhodhoro inofamba sei bhodhoro idiwa iyi? Bhodhoro rine miti mukati iri mukati miti yese iri mukati momo saka tikakupa bhodhoro tinoreverera muzita mako rinenge rine mvura harifani kuputsika bhodhoro rikaputsika kura kuti zvese zvangaonazvo zvinoparara saka unofanira kurichengetedza rinenge rine mvura mukati nekuti moto wese uchipfuta unodzimurwa nemvura saka hapasina moto uchapfuta pauri chese chakaipa chichaitike nekuti munhu kuti adye sadza rinobikwa nemvura kuti munhu abve tsvina anogeza mvura munhu kana ane nyota anomwa mvura saka mvura ikasanaya munyika manje vanhu vanofa nenzara. Alright. Kuosha kapwanyika utora uisa imwe mvura. Aiwa imi ndikakupai zvimiti izvi mukwanisa kuisa mbhodhoro iri chimuti tokaita sechichi miti yamakaona mbhodhoro mamboona bhodhoro pane bhodhoro ndakaona kamvaro kamuromo kebhodhoro kadiki sei but bhodhoro yato nemiti yakakura ngapa ungakwanisa kuisa muti mbhodhoro imi ndikatora bhodhoro ndikatichaya What why muchizoisa mubhodhoro kuti unopwanya ngoma ngasa mubhodhoro plastic kuti nyangwe rakadona. Aiwa kababa arifani upwanya ufana urichengetedza kakuna chinoya mahara. Chengetedza chawana. Oya apa chinoya mahara zvekuti ungowane mari izi kati ungoprofita zviri izi. Aiwa hapana chinoya mahara undofana kutsanya kukwira makomo ende unogona kukwira makomo ukashaya futi simba racho mugombo. Unogona kutsanya ukashaya futi simba racho. Hapana chiri izi. Hapana chiri izi pasi pano. Pani pamakangononga mari mahara ere. Hapana chinoya mahara. Mushana chaiwo unotobudira panze kuti unosangana mushana. Saka zvinhu zvita easy papi zvekuromba zvacho kana
kana uchizoti uzoshandira kudaro. Aiwa zvinoita easy pakuti unenge ungoti uzonoda zvinoita ndio nyore yacho kuti wakada musikana uyo takugadzirira mushonga watakugadzirira kuti musarambwa nemabhebhi chero mukada slay queen andokudai wozipana wamwe akomana kuti kugadzira wanda mabhebhi ane mari vatori kwa varume vadatengerwa mota nemabhebhi munoziva. Alright. Kuita mabhebhi adatengerwa mota nevarume kuita varume inini varume ndiri kusangana navo vazhinji ndio varoda kudana nevakadzi vane mari vadopowo mari nevakadzi. Ko zvemanjuzu zvinofambawo sei? Zvemanjuzu togadzira harisi shavira kaipa shavire njuzu ishavirirai asagone vanonzi njuzu mupepere kwawo njuzu chi. Aiwa hakuna njuzu yakaipa baba madhimoni ayani vaikondotaura muna neshavire njuzu chaichai munoziva here kuti ahure mimi anosema kurarara nevarume unoziva andiziva. asi kuti chinozoitika manje ndechekuti mumusha menyi mimi vakazoona kuti mwana uyu ane shaviri riri pari renjuzu vanotena that spirit vokuisira dhimoni rechihure votanga kuhura saka ukaenda kuvaprofita vasingaoni manje vanotanga kuti ane shavire njuzu ndorita kuti ahure but vasina kutarisa kuti kuseri kweshavire njuzu iri hakuna here imwe mhepo iriko iri kukonzera kuti mwana uyu aite zvaari kuita. Zvafanira kuti munhu anoba retori shavira akaiswa paari rechimbavha riyani saka anenge ada kutobatsirwa kushaviro riite sei ribve paari saka njuzu harisi shavira akaipa baba ishaviri ribo ina ndituke vanhu vane njuzu vanhu nemashavi njuzu handivatuke. Alright. Ai baba ndapanzwisisa ndine maquestions akawanda zvangu watozopabvunza next time saka tinoona vanhu vaya vanonzi makombo aya anenge achigara mumasango vanenge arisewo hazviright here kamuri muzviono sei? Ayo makombo ari right kana nguva yakwana tofanira kutozoungana navo vaisaya ndofanira kutozovaunganidza muZimbabwe muno kana nguva yakwana toita mutambo uda kuti umboitwa munyika pachodiwa nganga dzese makombo ese hapadiwa namadzibaba hapadiwa mapasta pachadiwa nganga dzese nemasvikiro ese nemakombo ese pomboitwa mutambo doro rombobikwa vanhu vombomwa vodhakwa nyama yogochwa yodyiwa isina munyu takuda kuti nyika ichidzokera kuchivanhu chayo chayaita kudhara vari kunamata vari right varige vachinamata asi chivanhu chinoda kuteedzerwa saka chinozoteedzerwa sei manje vamwe kunamata vachiti hatichiteedzeri? Aiwa vanenge vakarasika imimi dambokubvunzai mubvunzo ndiani munoda step father nababa wenyu? Ndibaba wangu. Ndibaba wenyu? Saka vanhu vari kuda zvavasingazivi. Aiwa baba wavo muda kuti chiyama? Muda kuti chi baba wavo step father ndiani apo? Step father. Bhaibheri. Bhaibheri step father. Rakanyorwa nani? Namweya Mutsvene. Kupi mai muripo? That simple. Saka ko imimi makanzwa kuti sekuru wenyu imimi vataura kuti muzukuru wangu kuti zviite toda kubika doro movatuka moti mhepo yakaipa ainyaya kuti bhaibheri manje zvarakaita manje riri clear about maprocesses acho unobva apo woenda apo manje zvechiwana kuti izvozvizvi kunongo asingatozivi kuti kana pakuroora chaipo pastages ndiro zvinofambiswa sei saka zvina kudocumentwa zvakanaka zvekuti vanhu vangabhelieve but zvamweya Mutsvene izvika izvi zvebhaibheri zvakatsotirwa kuti zvakadaiwo wakabhelievha muna Jesu Kristu wakadaiwo unoenda kudenga baba wenyu ndokasikadenga nyika wakadaiwo dambokubvunzai mubvunzo kuroora kunoitwa sei? Kunoendwa stage by stage handiti vanhu vai vakarega kuteedzera bhaibheri vakarega kuroorana handiti kuroorana chivanhu aiwa mubhaibheri zvirimo futi kuti mukadzi ngaatsvage murume ngaatsvage mukadzi wake oita sese ogarisana osiya vabereki wake oita sese zvirimo mubhaibheri pane pazvakataura kuti unobvisa pfuma here mubhaibheri kubvisa pfuma inini ndofunga zvirimo because ndikurangarira imwe nyaya so yekuti angasina mari yekuti aroore mubhaibheri ainotema ugarira ndizvo ana Joshua Joshua ndiani ainzi akazonogara kumba paida kutira it's a way yekutraya kuroora achiita ugariri wewe aitema ugariri achifudza mombe achiwana kunge achizopuwa mukadzi apedza asi pakupuwa mukadzi kwaaitapo kuroora kwevarungu nekuroora kwevanhu vatema kwakasiyana saka ndinoda kuzama kujekeserai kuti chivanhu hatifaniri kuchirasa nekuda kwekunamata imimi kumba kwenyu imimi mukaroora mukadzi imimi akamboenda here kunopa baba wenyu asina kusunga dhuku
ndo chivanhu chacho. Maona manje. Saka vanhu kana vachitaura kuti atidi mudzimuka, vakadzonga vasasunga madhuku, vasasunga mazambia. Alright. Because makangosunga zambia mukadzonyi matotedzera chivanhu. Alright. Maona manje. Makangopfugamirwa nemukadzonyi achikupa chikafu chitori chivanhu ichocho. Alright. Muri kuona manje. Saka vanhu vari kurasa chirumaoko nekuda kwekuombera. Alright. Vanhu vari kuda upenyu hwakaita sei hwakareruka. Vanhu vari kunyara kubika doro. Kuti tombobika doro tombodai. Asi vasingazivi kuti aiwa mukatobika doro. Zvinhu zvinoita sei? Zvinhu zvinofamba. Maona manje. Ndoibata. Zvinhu zvinofamba mukabika doro. Kozi ndo zviri kudiwa. Moza ere kuti kune vanhu vane ma50 years vachinamata imi but vachitambura musati mamboona ere vanhu vakadaro. Ya variko. Variko nditi vari kutambura nekuda kwei. Vakarasa chivanhu chavo. Maona manje. Vakaenda kumuprofita ari ngoda kuti chechi izare vanhu achavaudze chokwadi kuti aiwa kuti mimi muropafadzwe endai mobika doro. Moshedza vanhu poitwa bira ngoma dzoridzwa vanhu vomwa. Vanhu vodya voguta. Pogochwa nyama isina sauti. Pogochwa nyama isina munyu. Isina munyu vanhu vodya. Kone isina munyu. Ayo vavhimi poenda unovhima vakabata nyama kapana pavaifamba nesauti. Vaidya yakadaro. Saka kunenge kwakutedzerwa chivanhu manje. Maona manje. Saka munoona chinoitika mumachechi andisora hangu vanhu vemachechi vari right. Asi pane pamwe pavanofana kuudza vanhu chokwadi. Maona manje. Vasangogara nevanhu vachitambura. Nokuti vari kumbunyikidza. Moziva kuti munhu akafa achitambura iwo uchimuudza kuti namata une mhosva kuna Mwari. Bozi waita kuti munhu afa achitambura usingaudze munhu chi? Chokwadi. Munhu chokwadi. Ko zvino vaprofita vari kungoda kuti mumachechi muzare vanhu. Saka inini handidi kuti vanhu vakawanda vaniteere inini. Wakaya kwandiri ndikakubatsirawo kana wakatoenda wakasanditsvaga ndizvozvo. Chandangoda ndechekuti uite se uyambuka. Saka munobhadharisa ere pamune muchibatsira vanhu? Ayo pandiwa mari yekupinda mumatare. Mari ye111 neni kunodiwa. Handobonga yasongondiona mahara kungopinda mumba mangu kwendiri kupabhadhara ndi kuSouth Africa kawo. Hakusi kuZimbabwe kwandangotema matanda kandikatongovaka ndega. Alright. Saka panodiwa mari yekupinda mumatare. 111 neni. Handisi munhu wefeki kana munhu wemanga-manga anongofonerwa. DJ muri kupi? Ndotomhanya ndichienda. Aiwa ndiri munhu anoremekedzwa baba. Alright. Ndiri munhu anechiremerera. Saka unofana kubhadhara. Vanofana kubhadhara kundiona. Ukabhadhara kundiona ndikataura kuti ndinoteka mvura yegwizuku unoenda uchimhanya. Because wabudisa mari. Saka ndikangokuitira mahara ukoshesizvo ndokuitira. Alright. Alright. Saka ndo pandambotaura kuti hakuna umambo unogadzwa mahara. Hakuna. Chaunowana mahara inhombo kumasowe. Ende kono nhombo dzinenge dzakutotengeswa futi kumasowe kwacho. Boza dzichawanikwa dzapera matumba apera. Akutotengeswa. Matumba achawanikwa. Matumba achawanikwa. Akutotengeswa. Alright. Mune Zimbabwe ndofunga ndina Changamire Krebi vari kutsanangura zvakasiyana-siyana tokuwabvunza. Ndosaka vasingadi mainterview. Boza kana tikatagara painterview handizodi kuti wasimuke tichida kuti tinzwisise zvinhu zvakawanda. Saka ameno ndofunga nezvinhu zvakawanda zvimwe zvakuti I think ndogona kuzisiya hangu ndanyanya kutora nguva yenyu yakaita se yakakurisa. Asi ameno namene zvinhu zvamungade kuudza muri Zimbabwe zvamungade kutaura zvamungafunga. Zvandongoda kutaura ndezvekuti pane munhu arita basa rekubira vanhu mari. Achizviti ndini yasiri inini. Alright. Ari kuisa mapicture angu paFacebook. Alright. Akanyora Facebook yacho account yacho yakanzi Madzibaba Kirebi Joshua. Indonzi Madzibaba Kirebi inini. Hamuna Joshua. Handina Joshua. Madzibaba Kirebi. One man band. One man band. Alright. Sa munowata vadare ere amune mina. Aiwa vadare veri. Andi mudare. Kumasowe ndo kunoitwa vadare. Aiwa namudare. Ndakatokwana ndakadeso. Ndikatoya kumusha kweche kuzoita nawo ndotongopinda inini netsvimbo dzangu. Takutoita nawo yangu. Zvodi matara kunongotanga panamo. Pakatoya munhu izvezvi takutotanga kutoita nawo dzacho. Hapazombodionzi anoturikira aturikireko. Ndiri mudzimu here wasvika uda kuombererwa. Saka simba renyu rinobva kupi? Simba rangu. Simba rangu. Wanzi chakavanzika ndezvaMoses. It's not for everyone. It's not for everyone. Pani pamakamboradza munhu bhurugwa remukadzi wenyu here. Ndirangu inini. Ndira kuti inini ndimboone. Saka pane zvimwe zvinhu zvisingakwanisi kungovhuravhura apwa. Simba rangu nderangu. Handisvikirwi. Handisinganga asi ndine simba rinodarika ringanga. N'anga dzeshe hadzina simba idzi. Aiwa.
ndiani konganga ine bedzi hapana tauraika ndiani tozoita kunge takugadza but simba ndinaro angu handichamirire kuudzwa pane pamwe pasingamirire kuudzwa kababa munoziva ini chero ndikaona vhidhiyo rangu vanhu vachipopota vachiti chichi vachiti kirebi chichi munoziva ndomboona makomendi pafacebook so ndikaisa vhidhiyo yemunamato vanhu vachiti kirebi uye chichi asi moziva chinondinakidza ndechei ndokona kuvhura mapicture emunhu ari kupopota ari kutuka inini ndotarira takatopfeka hembe dzekupepo baba ndotarira kuti ndakachena mudarika saka naMwari inini naye ndiani pindurai uri kufamba netsoka iwe uri kutuka munhu ari pabhasikoro denzi ndiani apa ndezvoita wani saka ndozvazviri baba saka isati vhunduke masaisa egungwa hatasi echikepe kufamba manje chero vanhu vakati kireba anopenga kireba azodi aiwa kwandiri kuenda ndindokuziva ndichasvika cheri kwandiri kuenda handinei kuti vanhu vazoti kireba azodi bosi makomendi teti maona munoziva here kuti inini ndikakuvhurira foni yangu nemameseji akawanda more than 3000 messages dziri mufoni mangu foni yangu yemakoye kusouth africa mukaifona nawo haichapinda yekuzimbabwe iri kutopinda bosi ndo yandiri kutengesa data yekusouth africa line iri yandakatoribvisa mufoni ndangobatika pawhatsapp because vanhu vawanda vanhu vari kungofona vari kunetsa zvandakuda toita ndakuda toita masecurity arikozo nemamanager kuti undione unofanira kutanga kutaura namanager because ndakakosha hauchafanira kungondifonera utotanga kutaura neni because handina nguva yekudaira foni ndendiri busy saka manje pane vamwe vanhu manje vekuti vanosvika pakuora moyo kuti chiremba vari kutidadira handisi kudadirai asi kuti ndine ndiri busy nematara amuona zvizo ndiri kuzimbabwe ndakaenda kumasvingo ndikaenda kuchiredzi ndikaenda izvi ndofanira enda kugoko ndoenda kubhinga ndozoenda kubulawayo ndodzokera kusouth africa saka mumbori muzimbabwe kusvika rini ndina nguva yakareba pozi inini handirarepo ndoenda kusvika manje ndikatosvika mara ndofanira kutoita nhau dzandafambira ndopedza ndoenda amuraripo handirari pamba pevanhu kundikarira potatova mashamwari ndochasara kutonditi kirebi zviri sei wagwani kirebi katova mashamwari mozari handina shamwari kengi kune aiwa handina shamwari zvonzi ndepi unganiti ndepi inini ndepi kirebi aiwa totamba tese unoziva ukatondifonera dj neimwe nhamba ka ndikasatoziva ndiwo kandi ndepi ndokubloka handitambi neweni shamwari dzangu ndakatosevha manhamba adzo ndotodziziva vakatochinja namba vanoziva kuti kirebi adaire ukatonditi apa ndidaire munhu anoti apo pai makadii chiremba makadii dhokotera tichitotamba tese ukatoreswa kutaura neni uchita mamwe majokisi asina basa ndokudza kuti anga timbomira kutamba because wakutondijairira aiwa ndari kuziva because vanofanira kubva kugara zvisiya izvo ukandisira meseji kuti madii madzibaba muri sei madzibaba unganditi muri sei madzibaba makadii baba ndoda kubatsirwa wotaura navo yako kuti unombonditi makadii womirira kuti ndikupindiro ndiri right gara uchingoziva kuti chiremba vari right kuti unombonditi makadii womirira kuti ndipindiro tiripo makadii ndoda kubatsirwa makadii chiremba ndoda kubatsirwa nhau yangu inoti kwete umbondibvunza upenyu ndiri right kudhara ndisire meseji wakananga pane nhau yako kwete umbondibvunza hausi wega iwo vanhu vakawanda hausi wega because nguva ndichakuti ndiri right ka kune vamwe ari kuda kutopindurwa saka uchingondisira meseji wakanaka pane nyaya yako chiremba ndikuda kubatsirwa mukadzi akaenda kwete utomboti chiremba ndiongorere upenyu hwangu nai ndinguva yekumboura ndichikutaurira kuti kuroyiwa ini wochiziva kuti kuroyiwa usikondoda kundishandisa wakaya kwandiri unewo uchitaura zvauri kuda ndokuitira zvauri kuda uenda handisina nguva yekumbokwira ndichikuprofita kuti kumusha kwenyu kwazodai chichi saka panongosvika chimwe ndoda mari ndobva ndotaura kuti ichachuta saita mari ndechinoti nechinotiwo ndokutaurira wakauya kwandiri ndokutaura kwete utondifonera pafoni kuti chirema da kuprofitwa handina nguva iyoyo ini handipindure mameseji akadaro ndingatontaura da kuprofitwa nzani ndaumasowe ndokunoprofitwa vanhu ndobatsira vanhu saka uya kwandiri uchiziva zvauri kuita sei zvauri kuda
ndikupabata muri Zimbabwe ndofunga atanzwa changamire Krebi vachitsanangura dzakasiyana-siyana mashandiro avanoita tichitira kunzwisisa kuti zvimwe zvinhu zvatosangana nazvo mukati meupenyu zvinombonyadzofamba sei, zvinoitika sei, ndosaka atanichibvunza mibvunzo zvimwe zvacho ndinogona ndichizviziva baba Krebi but inyaya kuti ndichibvunzirawo vamwe vanenge vachiona maviewers so that zvinovawo easy kwavari kuunderstanda because vakada kuzouya kwamuri vachida kukubvunzai ndo paipa pekuti amupindure saka tisu tongowapindurira kawano bva wangoziva information yese yoda hanzi kuziva mbuya udzwa kuziva mbuya udzwa wakasaudzwa kunzi mbuya wako ufoka waziva izvezvi ndine n'anga dzakatowanda dzakandifonera taona kuti wapinda muZimbabwe mukomana uya timbogochawo tichimbodya kuonani ndikataiwa ndichauya mapasita mamwe hatizomataurei mazita vari kutondibvunza kuti Krebi uri kupi kuda kusimba sonaro mbiri vane vachiona kababa vachinzwa futi mbiri ichitaura kune vamwe vanhu vasiri kutorara mukadzi nemurume izvozvo mukadzi achitotaura kuti madii maitawo simba rina Krebi vamwe vakatorambana mukadzi achitaura kuti madii mararamawo upenyu hunorarama mwana waKrebi munoziva kuti chiidije mimi mungada kubatsirwa kuti mutenge mota nemuna asina mota here mondiudzai ngaine maideas maidea kanga amashandisa katanga atenga yake I want to do as I say, not as I do. Aiwa. Zvitike zvo. Kuti mite mabhazi tamba ina munenzo ane mabhazi. Muita mabhazi. Hapana pungangofuma tenga bhazi unotamba nane mabhazi azvite. Ungatara vanhu vese vari mabhazi vakatambaniwa nemabhazi. Vanhu vane zvigayo vakatambaniwa nezvigayo. Mukutamba nevamwe mukutsvaga chi mazano but tamba nemunhu unoona kuti uyu akangwara. Kune tamba nemunhu anoti ngatikwire teya mbeva. Tamba nevanhu vakangwara. Vakuru vakasvika vakagara unovasumukira vogara. Hanzi ukakudza nekuremekedza unowedzerwa makore akawanda ekurarama naMwari. Maona manje. Saka pamwe pacho manje kune vanhu vanoti vakabata mari vanoda kufarisa kuipfachura. Kune vanhu vari kutambura nekuda kwemhepo, koita vanhu vari kutambura nekuda kwekusaronga. Munoziva here kune vanhu vasina njere. Dzekutoziva ndabata mari ndofanira kuti ndivakira amai vangu imba yekugara. Ndabata mari ndofanira kuvakira baba vangu pekugara. Akabata mari andanga kukecha kurara nevakadzi vakawanda kumwa doro achingowesta. Achitadza kuziva kuti ndakarerwa. Hanzi chirere chigokurerawo mangwana. But vana vako zvino hamuchareri vabereki venyu. Saka unoyambuka sei, unorarama sei, unoita mari sei amai vachigunun'una. Unoziva kuti kukudza mwana kunorwadza. Saka inini ndine vamwe vanhu ndotoramba kubatsira, ndototara kuti wakarongeka here. Ukaisha ndodaita business ndichiona kuti uchengeta amai ndikuitire munamato. Ndingokupa chete utenda kuti usaninetsa. Pazogona kusaita because hauna kurongeka. Saka ndobatsira vanhu vakarongeka manje. Tatenda so. Pachine zvimwe. Makarora here buda. Last page. Nani? Makarora here. Ndakarora. Ndake last page. Ndakarora asikata panogona kuti Mwari anogona kuda kuti tiitirawo zvinhu ndizvo zvidaitika asi ndine mukadzi wangu. Mwagona kuwedzerai. Because mutofamba munogona kutendwa nemukadzi kuti aiwa chiremba taona zvakakodzera kuti muroore mwana wedu. Asi ndoramba hangu because mukadzi wangu ndomuda. Basa ramabata kunogwira. Rakakura. Chuzai chimhandara chenyu chamunoda. Zvemabhebhi zvinowanikwa zvinombotibatawo asi tofanira kuziva tine vakadzi. Hakuna munhu asingapfimbe. But unofanira kungoremekedzawo mukadzi wako. Nekungozviremekedzawo futi iwe pachako. Saka inofunga ndingangobvisira hembe dzangu munhu here. Mwiri wangu wakakosha kawa. Handingobvise hembe. Ndobvisira mudzimai wangu chete. Ndakumbere maoko. Totenda. Muri Zimbabwe dakutendai nenguva yenyamatora muchiona this interview tichidzidza because chinangwa chekunge tichiita ma-interviews aya chinangwa chekuti tinenge tichiita zvatichiita izvi kuti muri Zimbabwe muzive nekuunderstanda chiwanhu chedu munzwisise nekuunderstanda zvinhu zvati kusangana nazvo munyika yeZimbabwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe zviri kuitwa nemaZimbabweans. Saka guys, thanks for watching, thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to subscribe, like and share. Guys, kana muri
kutonera muri ku YouTube ndakutendai nekuramba muchingotisupporta. I'm sure kuti now tine about 204,000 subscribers ku YouTube, but Facebook page yedu funa tikure futi boys 48,000 zishoma tofuna tiwedzere tofuna tiwande kachungu kutono sa ku YouTube sa funa kwenda ku Facebook then wenda se ono follow akachitona ku Facebook. Guys, please say follow our page ready for more good content like this one. Then move mind ku YouTube ono subscribe because just say balance because pane mwe content to kuzoyana mwe platform to tadza mwe platform. So thanks for watching, thanks for supporting. God bless you.